Oh. Zviri sese chama. Oh, movement of Japan people mankind. So, yeah. Zvakaita sei? Zvakatinya. Movement of Japan people. See, tichalinko panguva yehuride takazorora tipazororo kudai. Aiwa zvinotendwa. Thank you most high. In the mighty name of His Imperial Majesty Emperor Selassie, in the mighty name of Rastafari. Rastafari is Almighty Zen. Yes, saka zita mune tukani kujama. Rasta Mashizha, the reggae ambassador. Okay, apa mchistano? Oh, muri pamaterini. Okay, blockchain. Aiwa, yevi chama. Amuswana masizira nasadambo keno mzvina panakirwa. Akena nemarasta. Okay. Samaito mboroane mashozi je. Ngadobudisa first track yangu ngadikanda Star FM top 100 Christmas. New Year top 10 number 9. Yanzi chinamba. Iri pahate so. Mbero yakapera. Moyo muti unomera kana paunoda wangu wakamera pauriwe mudiwa. Ndakakusarudza baby tiri pamwe chete baby rudo rangu newe ruzazopararo. Kapuka kanyu yokakauma. Iri pahate so ndarekesa hate so reading. Okay. Hate so reading myself tamenge. You actually taingotoro ke vamwe Mamangone pisa ngoma ndizvo. Yeah man. Samunodhakwania. Oh. Kochamba. Chamba stangi Malawi. Anditi ematarikeni. Konyama muno. White meat. White meat is like ukure nyama yakaita senyama yenguruve, sepork, anditi matemba, nyama yegarwe, chicken, Wanga abata wrong nigini. Akachika mtupu. Yeah. Dambozoka mashure damboona kuti amani makareba si. Dambozoka mashure damboona kuti yeshi. Kodati tebani yaso outa yese. Aiwa nice. Salpara gugu. Oyo, ndogara mna second. Mna Mhlanga maya. Ndogara mna second. Kopana uyinde bado kopana pali. Elizabeth, ari kuseri. Elizabeth. Signor. Okay, German, ingoni clear mbijaro. Kwa wanu wakadozo kubate wano kubate ma contact wano kubate asi. Kandeke baba. Azinetse kubata. Za German zinenge zinoti 077 445-896. Munenge mabata Ras Mashasha the Reggae Ambassador Bobo Mani Rastafari. Starring Jerry. Ras Mashasha. Ras Mashasha. Ayana Israel. Rastafari. Israel. Israel and Israel zingoni chirongoma. Whatever. Pangu mungu mnalanga da kuti. Okay, guys, I gotta get that busy. Israel zingoni chirongoma.
man, that's my real name, right? Okay. Number. Yeah, man. 077 44 35 896. That's Ayanai Rasta. Reggae ambassador. Reggae ambassador Rastafari. Yes, thank you, Saka man. munobvumidza vanhu kubati vabate No ndebvu. problem, Rastafari. Cha, uyobate ndebvu. Yeah, man. Uyobate ndebvu. Mira Nyado auya zobata ndebvu. Uyane mudhoni kausache. Asi kunyara tu ane mudhoni. No problem. Koma kana. Yeah, man, Rastafari. Yeah, man. Svika kamjuzi. Reggae ambassador. Yeah, man, respect. Chakabaya. Guidance everything Rastafari. Enda urambe. Ah, Nyado. Aibo, thanks, German. So, Yeah, big respect. Thank you. That's nice every time.